ndatuma kuti ndizokuudzai kuti pane varume vashanda kugehena. Now yacho is complicated. I think kugehena vanonotsva because of manyepo avaita. Varume ava vanyebera madzimai avo vanga vari about 5. Vanyebera madzimai avo kuti vari kuenda kuFormula 1. Tiri kuenda kuFormula 1. Lewis Hamilton ari kudriva chi. One of mukadzi nobva anyumwa zvikanzi no. Formula 1 haitwe neFriday. Vakabvunza Fidzo, kune Formula 1 here neFriday? Nati hakuna. Inoitwa Sundays. Zvikanzi saka afonera chi? One of the husbands. Zvikanzi tinoda kuti mundiudze kuti muri kuFormula 1 saka itai video. Vakaramba ita video. Zvikanzi okay, chiitai voice note. Teererai voice note yeFormula 1. Kana ndimiwo kana vanhu vozonotsva kudenga moti chi. Teererai munzwe voice note yavaisirwa. Chance for challenge for less high chance for China for vakomanaka tisanyebera vakadzi chidai. Muda kuteerera munzwe vari kwaLewis Hamilton vaitumira mukadzi ndokwatiri teerera mota dziri kuti wiyo imota dziri kuinzwaiwo ndimiwo kai. Chance for challenge for less high chance for China for Sorry guys. Kana vanhu vakunotsva kugehena regai vatsva. Hakomanaka tisatamba nevanhu chidai so.